Tirangoti vanhu ngavave neweekend inofadza. Toda kushuvirai weekend inofadza. Tikuziva kuti ndo svondo rekupedzisira reshow. Vamwe tikukuziyai mukudya fizi. Kana madya fizi kushow, vana venyu kana wakudzingwa, hatidi vanhu vanonge vakuzonokera vanhu, nekuti mari yacho iyo ndeyamukuendesa vana kushow, muchiwapendesa kumeso, muchikanganwa kuti chikoro chichaita se chichauya. Da kutsurawo genga rinoti rikadhakwa roti, "Aiwa, I drive better when I'm drunk." Uh-uh, uh-uh, uh-uh. You don't drive better when you're drunk. Kana uchiziva kuti uda kudhakwa, woziva kuti hausi kudrive. Tisi kuda kuti vanhu vafe pamusaka pekuti you drive better when you're drunk. Tobva tazotiwo genga rangu rinorara mupaki, genga imbotsvagewo something chekuitawo weekend inoyi. Hamungangorambe muchingorara mupaki nekurara mupaki. Tsvagewo kumwe kwekuenda, kuAlex Park kana kuti kushow kana kuti kuLong Chengo. Kana musinawo mari yekupinda, munongopoya. Muno muZimbabwe munozivikanwa kuti vanhu vanopoya. Mopoyawo, mombopindawo, mombonakidzwawo pane kungoswera makarara mupaki. Ayewa timu, ngatimbobvai ipapo, tirege zvekurara mupaki izvozvo.